Situation your situation is going to command an angel. Did you see that I want someone to know that at some point when you're looking for people, pamwe pacho musatumire vanhu chibhuya ikamurimeka mwari pamwe pacho musatumire vanhu ndirikumboda kutumirwa vatumwa ndaneta kushandirwa nevafundisi ndoda kumboona kutumwa kuva ndaneta vavhangeri ndoda kumboona kutumwa kuva tingobvitana so kuti murume anga ari panapanisa mucharangarira kuti hama redu zvichida denga rakariri panamboudza mumwe munhu kuti dzangu nhasi hadzisi kuda vanhu dzangu dziri kuda mapisa remani idzi dzangu dziri kuda mapisa remanaite wani idzi dzangu dziri kumboda mapisa remanaite wani kuti denga riborahira vatumwa zviri kuitika pamba panapa zviri kuda kuti denga riborahira vatumwa imo muspiritual hatida kufanana munzvimbo dzamweya hatina kufanana even vafundisi havana kufanana vafundisi tinana Timothy. Do you know the type of Timothy pastor? Ngaiudza vana baba ndikutsana munhu mirani kubatsira Timothy mufundisi akatumwa mukoleji nevanhu nekuda kweunhu hwakanaka because of good behavior. haana paakasangana namai There's no way he anoshandisa manual yakanyorwa naPaul. He used the manual that was written by Paul. Timothy haana munhu akaporesa. Timothy did not use Timothy haana munhu akatuka. Timothy did not kill him. He was a sound pastor based on morals and recommendation of Paul. Haana kuti mwana waMwari akati my son Timothy by faith ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako wocherechedza mwanangu. Amiziye Julia arasikana batomwezi wani ngekuti ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako wocherechedza mwanangu mafambiro ako. Unaniziva chakuidzira kune vamwe vanozonzi I knew you before you were formed in your mother's womb. Before you were born, I've assigned you. Kune vamwe vakaberekwa atonifundisa haana kuita profita. They did not choose to become a prophet. He was born a prophet. Samson akasanganidzwa namai vasati vatakura pamuviri wakadzi muchabereka munaziri. You give birth to a Nazarite. Saka Samson haana kuordainwa nevanhu. So Samson was not ordained by anyone. He was not baptized. Same is Jeremiah. Same is Jeremiah. Ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako. Before you were formed in your mother's womb, I already know you. Kozoita Timurana Elisha. Timurana Elijah. Elisha na Joshua. Elisha and Joshua. Those we call them continuity pastors or continuity messengers. Vakazopiwa basa one of the assignments. Could you know zvakaita pana Elisha? Elijah anoti ndinitega ndasara. Elijah will say, I'm the only one left. Ndisati ndapfugamira Bhaari zvidanzi naMwari nekuti wakufulela. Go and anoint Jehu for Israel. Go for Judah. Go and anoint Hazael for Israel. And Elisha in your state. Pana Joshua chapter number 1 verse 9. As I was with Moses, so shall I be with you. Brought to Moses
aifanira kusvitsa vaisraeri kukenani vaanzi ndinongedzera vharo zvikanzi muchikonzero chehasha unonodyara hasha mukenani auchasinde mukenani joshua muranda wako achapedzisa basa kureva dai munhu wamozisi wakanaka dai joshua asina kuwana basa dai elija asina kukomplena dai elisha asina kuita kuprofita but here Elisha was not choosing. But Elisha did not choose. Go and appoint Elisha. Right. So when you are fighting with pastors, you must have the discernment. Timothy, you can fight him. But mukazotoshura Elisha na Elijah na Jeremiah vakutorwa naGabriel We are not fighting unobata Gabriel kuli apa vatevedza apa vaenda direct which is where both of them are about to say Gabriel